Saka sadare munisi nyaya iri panapa yatiri kuti spiritual chemistry and biology tinoda kuzama kubvunza kuti imimi mune ruzivo, mune background yechivanhu, handiti ka? Saka toda kuti tizive kuti varungu vasati vauya neyatinoti mishonga yekuchipatara, handiti ka, vana forces nedzimwe dzakasiyana siyana dzatinongotenga kufamasi, dzimwe hatitozivi, kungoudzwawo pharmacist kuti unorapa zviri kukunetsa, handiti ka? Zvese zvisati zvauya izvi taimborapana sei, handiti ka? Kozouya tikutaura nhau yekurapana nemidzi, handiti ka? Kozouyawo nhau yekuti tinenge tichida kuita mashiripiti, mapipi, like mapipi atiri kuita kuti nhasi unotaura nemunhu ari kuAmerica izvozvi uchitomuona mapipi iwayo imidzi nematombo zvakazanganiswa kuita bipi iroro. Saka toda kuziva kuti kuchivanhu isusu varungu vasati vauya mapipi taimaita nemidzi nematombo nemhuka dzipi, handiti kuti tiite mapipi, because foni isati yauya nevarungu taiva nayo, totoona munhu muhariso ibipi yatiri kuita izvozvi, handiti ka, pafoni. Saka we just want to know kuti varungu vasati vauya kuspiritual chemistry, midzi nematombo nemhuka zvaitibatsira kuita chii nechii nechii. Tinotenda ndichikutsanangura pamukana wekutsanangura ipapo. Panhau iri kutaurwa panapa zvinoda kuti munhu aidzamisire nekuitereresa, nekuti midzi kana kuti miti yamunoona yese ine masora nechichi zvinhu zvataishandisa kubva kare tisati tapindirwa nenyaya yekurwiswaniswa. Sore kutaura zvakadaro, handisi kuti pane vakatirwisa aiwa, asi zvamunoziva kuti kune vanhu vauya vakati imimi zvamuri kuita zvisizvo, itai zvakati. Asi mukati mazvo mukatarisa, kune mushonga miti yamunoona iyi inokwanisa kuveza madhoo, kuveza zvekuridza ngoma, macheya, matebhos, zvakawanda wanda taizviita. Kune vanhu vakapiwa kubva kare naMwari, zvisiri zvevarungu kana madhokta kana chii, vakatopiwa kurota kuti pane muti wakati unonzi chakati uri padivi regomo rakati, ukatora muti uyoyo unokuitira zvakati. Saka pane miti vaikwanisa kuti oveza cheya, achikwanisa kuti nyangwe akabatwa nemusoro womwa muti uyoyo, kana kuti wongotsenga okwanisa kupora. Asi varungu vakazouya vakatora vanhu vanga vaine ruzivo nemiti yese. That's why muchiona kuti kune n'anga dzakangwara sesuso sori kutaura kudaro, dzaitotorwa nevarungu dzichibvunzwa kuti ko muti uyu unoshanda chakadii, ko muti uyu unorapa sei, ko muti uyu unorapa sei. Zvikanzi imimi n'anga dzese imimi hamutenderi, munofanira kuva nematsamba, because kuziva muti hazvienderwi kuchikoro. Kuziva muti kuti uyu unoveza chakati hazvienderwi, hazvidi neticha, zvinhu zvaunenge wangopiwa kuna Mwari. Asi nekunyaya yekuti kwakauyawo vakauya vakada kutsikirira, zvava kuita kunge mapirisi ndiyo the best than miti yatinayo. Izvo kuri kuti mapirisi akawanda mumakemistry, miti yedu iyi yataingoshandisa nanasekuru nanambuya. If you remember kuti mwana akanga asingafi nenhova, asi nowadays mwana anofa nenhova. Kana mukarangarira kuti hapana mukadzi ainzi akafa nekuti akazvara akasarirwa, pane mishonga yaimwiwa, taizviita izvozvo. Handingaitaure nemazita kuti pane mushonga wakati, pane mushonga wakati, pane mushonga wakati. Hapana mukadzi ainzi akatadza kuita mbereko nekuti akaroyewa, aiwa, because of taikwanisa kushandisa mishonga iyoyo, midzi iyoyo. Kana tichiti midzi, hatirevi kungochera midzi maroots, tiri kureva muti wese, because miti inoshanda makwate, inoshanda midzi, inoshanda mashizha, inoshanda nyangwe michero yacho. Saka nyangwe nanhasi inini my side ndiri kuramba ndichiti vana veAfrica kwete veZimbabwe
vana veAfrica ngatidzokerei back kuchivanhu chedu, tikwanise kurarama, tikwanise kuraramisa nyangwe nevana. Tabviswa pachivanhu chedu tikaunzwa pachirungu. Nhasi ukarwara kuchipatara vanogona kudheleya kukurapa, iwewe hauzive nemuti unonzi uyu ndio unorapa. Saka ndingataura ndichidaro. Right, pandoda kubvunza ini ndepekuti nyaya yangu chaicho inoda kuziva mapipi. Mapipi aitika kare, uye zvinozvi zvakafanana nekuti munhu anogona kudisappear. Muti wakashandiswa kugadzira bipi, handitika? Munhu anogona kuvharidzira kuti musha wake usaroyiwa nevaroyi, ubva ashandisa miti yakachena kudzivirira mapipi iwayo. Munhu anogona kuita magic dzekuti nyoka ionekwe, ande mapipi iwayo. Mungatizivisawo here kuti zvinhu zvakadaro zvichiriko here mazuva ano, manguva yatiri kurarama inoyi, kuti mapipi akadaro ariko, kana kuti zvangova zvevarungu chete zvekuti vanoita mapipi, isusu vanhu vatema hatichazivi kuita mapipi? Zvinhu zvakadaro zviriko, asi hazvichisina kuwanda. Izvo zvakawanda, asi vanhu vanozviita havachisina kuwanda. The reason inhau yekuti vanoziva vese vamwe vakambunyikidzwa zvikanzi ruzivo rwamuinaro ndimi muri kukonzeresa kuti apo pafiwe. Saka zvazokonzeresa kuti vavaida kuti vange neruzivo iroro vasvika pakufa vakavharirwa, zvoita kunge isecret, pasina anokwanisa kusiyira mwana wake, pasina anokwanisa kusiyira muzukuru. Saka asi izvo zvinhu zvirimo muno medu muAfrica, nekuti zveshuwa still dzimba misha yedu tichiri kuigadzira. Vakawanda vachiri kukwanisa kugadzira, sorry kutaura nezvevadzimai, asi vari kutogadzira iriko mishonga ino yatinoti ruzhowa, kana kuti vamwe vanoti ndeyekunamanirana, ndeyekudidi. Aiwa, isusu pamadaniro edu tinoti ruzhowa paimba yako, iriko mishonga iyoyo. Saka kune vanhu vanenge vachiuya vachitora vanhu vane ruzivo. Saka ukatorwa uine ruzivo ukandofira kure, iwe chingofamba chingocherera kuti uchipa vanhu vachindotswa vachiisa mumabhodhoro vachidididi, nguva yekuzosiyirawo vana vako nhaka iyoyo hauna. Kana ukangofa iwewo zvaendwa, ruzivo runosara nevari kukushandisa. Saka ndipo panofira tsoro dzedu, asi zvinhu zviripo, zvinhu zvinorarama. Kune muti unoita kukushandura iwewe munhu uite imbwa, kuda unoita mbudzi, kuda unoita mombe, kuda unoita nyoka, uripo muti uyoyo. Pane muti unoita kuti munhu achinje aite shiri. Pane muti unoita kuti munhu akwane nyangwe mukapu. Pane muti unoita kuti munhu afambe pamhepo. Saka zvese izvozvo ise magic kana tava kuzvitaura kuchirungu, asi tinayo miti iyoyo. Saka ndingada kubvunza kuti ndeapi mapipi amakamboona achiitwawo nedzimwe n'anga kwamakafamba, kana kuti mapipi amakamboitawo imimi mukubatsira vanhu? Mapipi atinoita isusu nehuwandu hwedu, inini saiti rangu ndingangoti kunyangwe munhu akauya achiti aiwa pane ndanetseka inini pamba pangu, apararike, pane vamwe vanoti zvidhoma, isusu hatichadaniwo nenzira iyoyo. Aiwa, kungogadzira ndotora mushonga yangu ndoteya pamba pake, zvapera. Zveshuwa voti aiwa tava kurara, hapachisina zviya zvatainzwa zviya. Zvimwe munhu woti ndaenderwa, mukadzi wangu aenda, mudzimai wangu aenda, murume wangu hachandidi andidzinga, ndobata pandinobata ndotora icho nechicho ndosanganisa, vodzokerana. Saka zvinhu zvandinenge ndichitoona kuti aiwa hazviri kutoita. Mumwewo oti sinzi yaroorwa haana kana nhumbu. Saka inini kana ndikabatanidza zvandinobatanidza, ndinenge ndichitoona kuti aiwa zveshuwa mushonga iri kushanda apa, ndo mapipi acho.
Saka mungada kusiyira kurudziro yekuti kudii kuvana veZimbabwe muzuva ranhasi? Inini kurudziro yangu ndiri kuti vana veZimbabwe pamwe chete neAfrica yese tisasiye chivanhu chedu, ende kana kuri kuti pathis channel yatiri mamusati subscribe kuitira kuti nyangwe namangwana muzoramba muchiwana tichiri nedzidziso yakawanda kuenda mberi. Ichakubatsirai kukudza zvakanaka vana venyu. Mazuva ano vanhu vari kuda dzimba vakawanda, ukaita kunge uri kunyanya kutevera chirungu. Vanoda dzimba izvo vari kuvaka chirungu havachachide, vava kuda chivanhu. Saka ukanyanya kutevera chirungu unosara uchangoramba uri munhu wekuti marriage yacho inoputi yadona, marriage yarasika zvadai. Saka tereresai, fambai neThis channel kuitira kuti namangwana mukwanise kubatsirika, mukure muchivanhu chedu chatinoziva pamwe chete nevana venyu mune zvakanaka. Ndinokutendai Sadare Munisi nekurudziro yakanaka kuvana veZimbabwe. Vangada kuzobata Sadare Munisi ndichaisa nhamba mucomment section so that munokwanisa kuzenge muchivabata muchitonovabvunzawo direct kuti munge muchiziva, uye kune vana vaida kuzobatsirwawo zvinenge zvichivanetsa mukati meupenyu ndo mukana wamunenge matowana uyoyo wekuti muzovabata. Handitika right?